Ndamira pamberi pedare mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare mambo mutasa. Zviso chanda ndezvechokwadi. Zviso zvanchataura ndezvechokwadi. Nyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro mambo mutasa vadare vana vabana namhai pamusoro iyi. Ini ndinonzi Vitorini Varingeti. Ndaka nhau yangu ndemuganhu namarondo. Ndakapiwa munda ndichiganurana nababa Sifas Marondo 1996. Zvadaro takagara pamusha ipapo ndiri kuganurana nababa Marondo zvakanaka. Handina kana zuva rimwe chete baba Marondo rakauya kwandiri achiti apa Maringeti muganhu washaisha wapfuka wazodai. Pamuganhu ipapo baba Marondo takasvika waisa waya yawo wanga watoisa fostrazi dzavo dzewaya patone muganhu kare. Ndokugara dhundo rekutanga kubva muwaya imomo ndo mune gomba randakaforoma zvidhina rechitu ndokuronga oven tadaro tiri kubasa iro riri mukuitwa vana sikana wasa Marondo umwe wacho ndiye vatakatopa basa rekuti chererawo mvura aitori mukamucheche kake mai vake vari kutouya vachitore zvamwana ipo papo pabasa iro rero takagara zvakanaka makore esaya baba Marondo vari wapenyu nambuya Marondo vachizoshaya hawo handina kana zuva rimwe chete randakadaidzwa kudare rasabhuku kuti wapfuka muganhu kana iwo baba Marondo kuti mwanangu uyapa apa wakudini handina kana zuva rimwe chete randinorangarira takararama zvakanaka ndokusiya vana wavo washaya wakomana 5 nevasikana tararama kudaro ndakazoshama inini 2015 ndiri kuonara Samon kubva kwasabhuku mudowaya ndabva kubasa iri Friday kusvika kuma 7 manheru ndokugashidzwa tsamba nemudzimai tsamba yaye izvi zvikanzano pauya mupurisa wasabhuku anzi muri kudiwa padare namuganhu namarondo na 8 o'clock mangwanani asi imi pari pamakazombosarawo muchipinda muyadhimawo muchitemawo here kana kuti kudii zvikanzayo hatina izvo anhu kunoedza zvishuva takarara kwakaedza mangwana nguva ichikwana takati mukuda kutogadzira kudzika takatoona sabhuku atotuma chinhume yake hanzi maakudiwa takadzika pamuganhu paya kwakusvika tione sabhuku ane vanhu vavo dongwera aitodarika vanhu 20 ini ndindega ndandiri munyowani munyaya iyoyo kana runyere kupo rekuti kune nhau yemuganhu ndakanga ndisina ndakatongozvinzwirai papo kutotanga kuzviziira pasamon danho zvakanaka kwakugara pasi mari dzemahwanda asi kwadzavo dzakudiwa ini ndandisinawo mari yacho ndandisina kugadzirirawo kwakutongonzi uyu nga achitaura Bernard Marondo akapatsana ngoro yake achipa humbo hwake achiti iye kubva mumuwaya yakaiswa nababa takanzi uku munozonamba tindakadzi tinoguma mumonya kusvika kumupwanda asi uku kubva ipava muwaya imomomo munozosungira mbudzi kutema huni nekunamatira ndo humbo hwaakapa ivo papa muganhu iwo waari kutaura iwowo uri kutopinza nechekare ovhoni yangu negomba riya riya randakakanyira ovhoni inokuona kuti ndiri ndega pana pavanhu vauya wakawanda handina kumbopedza nguva nawo ini ndakangosimuka ndikati pamusoro isabhuku ndobva ndaenda pamuganhu wewaya yakaiswa nababa Sifas Marondo yandakasvika iripo ndobva ndanga wabatira ndikati muganhu wangu uri panapa ndowandoziva vandakaratidzwa sabhuku ari pano nemupurisa wasamhande ndo zvandiri kuziva ndo muganhu wandinoziva handina kana kuseri kwandakaenda kunorima kana kuti kudini ndo zviri panapa izvi handina kumbotora nguva ipapapo handina kuziva futi kuti sabhuku wanga wauya zvenemwe nyaya indisiri kuziva futi varume vakanga varipo ndovati ano sabhuku iyi kana yakadai ine muganhu kudai yazvitonga iyi matiinga vhiki kairi kanza mire simka iwe kuno kuye kuno kuti runde masure masabhuku takunanga kumukomba kwandai mwa mvura mukamukomba ikakako takwidza nemukomba tikundotera masure masabhuku kwakusvika pasosi pandai mwa mvura ndina ndakatanga kuisa pombi imomo muchidiridzira kunda wamukoma ndokwaisvikira mvura tikudiridza ipo pa sabhuku akatanga kuti kuita hero atina kuziva kuti zviri kutaura kuti ii pombi ndira kuti itobvei pombi ngaibviswe umwe anozomwawo papi kochi semunhu ndandagadzirira hangu ndandiri ndine urongwa nevanengena yekutenga mapombi tatatotenga 35 roads dzedu taita loan yedu kuvheo tatatone 35 roads dzedu dzadzapo handina kuzviita nyaya yakakura ndakabva tangobvisa isu mapombi kwakutonanga kwamutarasi kwakuisa mvura yedu tararama kubva muna 2015 imomomo sabhuku hana kutiudza
kuti zvaona pa mugano wandamuratidza zvakamira sei azvitonga sei. Ndakangofungidzira kuti pamwe anzwisisawo zvaanzi nevadare vakanga varipo. Ah, mugano uri apa ndofunga pasabhuku muriwo zvona aivhikiki. Ndokungoshanda maactivities andaingoita mumunda mangu semazuva ese. After 5 years, tabva nasabhuku apa. Ndakazona rasamuni rakubva kwasamanga. Warishe nasi ndo wakadarika nepamba pangu wachinigasidza wasamuni. Ranga rakanyorwa kuti Vitorine Maringet versus Gibson Marondo. Ndochitobvunza nawo nemudzimai baba, iyo anonzi Gibson Marondo pamarondo ndiani? Vanoi pamarondo vese tovaziva. Kana ana problems zvasita redu rapi apa. Plaster daidzwa. Pamwe tichanomuonerawo kumberi ikoko. Pamwe mumwe munhu. Takazuva rakakwana ndokubva taenda kwashe Samanga. Bernard Marondo haana kuchinja umbo hwake hwaakapa apa hwekuti tinobva pamukanda kusvika kupamuonya kusvika kumukanda. Kubva pawaya yababa takanzi uku munozotema huni kunamatira nekusungira mbudzi. Lloyd ndiye akanga aripo pamazuva acho na ne aripo varishe nhasi. Lloyd akabvunza ishe chekufa. Wakati shangamire musati maishe makanga muri sabhuku. Mune here wamakambopa munda muchiti iwe unoguma apa asi uku unozonamatira kusungira mbudzi nekutema huni. Changamira wana mazwi akawanda vakapindura. Ndakangonzwa achiti hatina kwatakambozvinzwa. Changamira watendeukirazve kuna Lloyd. Akatendeukira kuna Bernard Marondo. Akati Bernard Marondo, all right. Ngatiite tasimuka pano nhasi pamugano wauri kutaura. Une here chiratidzo chekuti tingati wakasima mumango kana kuti mafaiba kana kuti mugamu? Zvikanza hapana. Zvikanza kukutaura chokwadi. Nyaya kwei? Hauna ofisi yaunonopinda. Zvanga zviri kunyorwa maminisa awo ikokoko kwandakangoona vachinyora. Hauna ofisi yaunonopinda nenyaya yako ichinziri raiti. Ah, zvikanza nyaya yadi. Yakutonopera vakasimudza ruoko Marondo. Kata changamire ndaifunga kuti dai tadzika kumunda. Katanzi $10 $10 takabvisa mari ndokubva tadzika kumunda. Kusvika kumunda zvakabva zvanoita opposite zvatongwa kudare nezvakuitwa. Ndakasvika nawo wana Lloyd na nevarishe nhasi yavo. Ndikavaratidza muganu wewaya. Ndopa wachitanga kugadzira zvemuganu mumwe mutsva pakati kusiya uyu uri kudiwa neuyu. Wobva wagadzira umwe wobva wasiya futi watakapiwa wakapiwa vaSamarondo kare. Ah, anyway takararama kwakundogara hedu tikusenza tikushanda tikushanda. Inzvimbo yandandagara ndichitemera miti ndichiita zvese zvese kutsvaga mapegi angu emadomasi. Saka ndakangoendera mberi chidini ndichishanda ipapa. Ah, after 2 years, 2024, last year, ndakaona zvesamoni rauya. Ndakwira zvekudare. Rauya razvichinzi Gibson Maringet versus Bernard Marondo. Ah, ngatiende tinonzwa. Kwakusvika iko kuya, dare rakatitongera nyaya paseri. Anga aripo chete ndiye aishe nhasi. Panga pane mumwe anonzi Raymond Samanga na Moffat Samanga. Ndo vakanga vakutonga nyaya iyi. Muku akuya akangotsanangura nyaya yake nokuti yanga amhangara. Akati Maringet uri kunditorera munda wangu zviri pamutemo. Uye maspringuru ake ari kudiridza dzimba dzangu. Ndobva atogara pasi. Ndobva ndasimuka. Ndakuchiona dare riri apa kuti pakutongwa kwaikaitwa pasiri. Vanga vasipo vanhu avo. Chereka ninyatso kuvatangira payakatanga tirege kuitumbura padumbu vajekerwe nekuti togona kuzosiya dzimwe pfungwa kumashure dzichizokwanisa kubatsiridzira munhau yedu kuti vaone. Oda kuti nditi nyarara wakagura here muganhu wakagadzirwa naChangamire. Ndikati ndopamakauya paya paya muri kuugura. Pamakaugura makanditaurira imimi kuti tinoenda kumaworkshops ezveminda izvi. Nese mamurugara muno muri konzera so erosion. Ndiri kuzama kuprotekta kuti nawo inini for 27 years ndagara panapa. Ndandiri kuremekedza muganu uyu. Zvino zvamakuya kogura apa ndokakona kega kandatosara onako kane tumiti. Ndochizodini iwe inini. Mangu ndituma kubaka because ndicharamba ndiri kupinda mu Marondo ramba ari kundimangarira. Ndobva ndango zonzi saina yapa saina yapa. Ndobva ndango saina ndana kutora. Ndo maperera yakadini ayakaita. Apa pataenda. Ndobva ndomatsanangura ndandiri kuita. Pataenda apa. Ndiri vana Raymond vaivaenda. Raymond Samanga vakarora kwabinga ndadi. Moffat Samanga vakarora kwabinga ndadi. Uyu mai vake mukunda binga ndadi. Ndobva ndachitiona manje paya paya kuti vakatomuti vakapusa.
pataka to gura ipapapo ungade wakatoisa waya wakato oh sorry eh wakapusa dai wakatoisa waya ne ningirikini ah ndobanda chiona kuti vanhu ava pakari kuti tiri kuya kumunda stiwa hapana zviri kuchinja ndichangora mandiri ngori mudambudziko namarondo ndopandakatirega ndiende kwa mambo ndino mangana nyaya yangu ndokutaura kwangu ndamira pamberi pedera mambo mutasa ndamira pamberi pemambo pedera mambo mutasa zvitsachana ndezvechokwadi zvese ndataura ndezvechokwadi ndikanyapa chabatwa nemhosva ndikanyapa ndichabatwa nemhosva mwari ari mubatsiri wangu mwari ari mubatsiri wangu kamusoro ichangamhei nababa marengeti isusu vana baba takauya 1984 kuzogara panzvimbo iyoyo petiri kubva 1984 kusvika pakazogara awa vakazouyawo 2000 ndopakazotanga kuwakawo baba akasiya atipa mapegu kuti iwo uchagara apa iwo uchagara apa nyaya yewaya yaari kutaura 1984 waya dzakanga dzichitonesa yakatosungwa timwe nobvapa kuendapo tichisosera mombe tisutatiri kumagumo kwakusina mwana vanhu vetakasvika vari panharaunda ipapo ndisazengeni namarodza nastole nabingandadi saka vanabingandadi ndovakazotove manext do edu taakumusoro wekuchinzi hakuchagari vanhu inzvimbo yenational park saka takanzi musazoteme miti yemunational park muchitema rusosa rwenyu temai muyadhi mwenyu muchisosera yadhi yenyu musazoteme kunze munosungwa tikaita saizvozvo saka pakazouyawo awa takagara pasina ari kusvika ipo panzvimbo iyoyo isingashandwa saka ndakazoona wakwadza mutudzi newaya kubva kumba kwawakajamba pawakajamba kwakwaikokwadza mutudzi newaya chinzvimbo chidiki diki kudai pendakazviona ndakaenda kwadaidza mukoma ndikati mukoma uyai muonewo zviri panapa mukoma akauya akati ha ngatiende pamba pavo tobvunze takaenda gogoi gogoi zaapindai baba varipo here tikanzi baba hapana taa kana wauya muzotaona samarondo mbosvika pano zvakanaka tabuda hatina kupedza yadhi yavo takanzwa umwe mwana akadaidza baba mukuru baba mukuru vakadaira vari mumba zvikanzi vari kudei mukoma mazvinzwe munhu aripo pamba asi petasvika haana kubuda toita sei tahandi kumba ndizvozvokana dare rime headman atadza nyaya anoiidza chokwadi kana munhu asina kufara nezvataurwa naheadman anoapila against that decision ende dare raanoapila kwariri nderamama the same applies kunoku munhu asakafara futi anokwanisa kuenda kwaiko anditi so the same court cannot act again as an appeal court hazviitiva andizvo ndo nyaya yangu yekutanga yechipiri ndeyekuti I cannot change a decision that was made nemunhu akanga aripo before inini because chaakufanira kuitwa ipapo is to appeal against that decision uchienda kwe high court of appeal tites nyaya hairambi ichidzoka muchii sema ndiri kuda inini kuti kana papiwa decision necourt panonyowa LC form panenge paine verdict yekutaura kuti nyaya itatonga taona zvakati abatwa nemhosva ndinhengi anditi awina ndinhengi saka mutongo uri kuti zvakati can I have those nepepa here ndoda mapepa mapepa payakatongwa naLloyd I want the paper payakatongwa futi nearipo I want the paper payakatongwa kechituru naLloyd I want the papers ndoti ndione mapepers yo kuti verdict yanga ichinwenge chiti chii because chinoitika ndechekuti there are two things
Hitman akatunga. It's either I uphold decision yani. Yeah, Hitman. Kana nyangaka nyaka tumba zvakadini. Zvakanaka. And kana kuti ndinoichi chinudzwa. Kuimisikidza zvakadini. Zvakanaka. Kana isina kumira zvakadini. Zvakanaka. Zvakanaka. So kana makabva kudarira Hitman ini. Ndiri kuda chinondirakidza kuti decision yakapiwa kwa Hitman. Bepa racho iri. Ndoriwerenga. Ndoona kuti zvekuti chii. Because kana musinaka zvese zvamuto ihese. Hakuna hapana pandiri kuona ba ichirapa. Because even nhasi unonyangwa kuda kuenda kucourt. Ati to appeal against that decision. What do you use? Kana usina written document. You have got no written document. Saka uri kunoshandisa chii to appeal against the given decision. Taura tisa. Padare rekutanga rasabhuku. Pe akasimuka. Sabhuku haatongi nyaya. Sabhuku anoyananisa. Yep. The first court in Zimbabwe, the first court in Zimbabwe, the primary court, rino presidwa over na headman, na ishe. The second court, the community court, rino presidwa over neni. Nama. Saka ya sabhuku is out. Uyananisa sabhuku akatadza uyananisa. Anobva ifudza. You it's an issue. Kuti yani beti kuti kurepari kuti yaichi saka ndiruda chinyorwa chamakapiwa pamakatanga kuenda kudarira ishe kuti zvakanzi chii changa mire ndauya nasabhuku wacho nokuti handizuda munhu pepa atena kuda pepa atena pepa retawa naro saka manga muchitongi akasimuka padare risati rapera kuya uzomhangara kono. It was supposed to be written papepa kuti kwazopiwa default judgment because munhu asumuka tiri pakati pedare. So zvaurinditaura ihese kuwakati handinombosumuka. Ndiri kuzviona papi pandichamusunga napo. Nokuti dare ranga risati rapera kubva tauya kumhanga. Ndati inini zvauri kutaura izvozvo ndozviona papi pazvakanyorwa. It's your word against his word. So I cannot make a decision based on hearsay. Kurutaura zvakwe iwe uya kutaura zvake. Saka wanichati ari correct ndiani. Right. Inyaya varume ngaende pa inspection. It's okay next court. Inspection in loco. Right. Because kana pasina any document, pasina chinhu. It means nyaya ina kutongwa. Yabani sabhuku vanofanonga ripo boundary and the sabhuku ye musuri kuya team ye inspection sabhuku vanofanonga ripo yeah rikuchinjwa sei boundary and the boundary how come with the same boundary rinochinjwa katatu rinochinjwa katatu munhu wacho akambopuwa pa ishe apinda ishe apinda ari kuya ne boundary rake ndizve ishe apinda uya ne boundary rake sabhuku angaripo une boundary rake munhu wacho ogari Andizomukona. So isusu hatitongi nyaya idzo. Tinoda kutonga nyaya dzirishe kuti nyaya inofanira kuita fair to everyone. Yeah, sure. Andizi, kana taona kuti nyaya ikai, mesa hamuna chamunotoziva, then we have to reach a compromise. Andizo. We have to reach a compromise. Kuti kana if there is need yekuti mugano iwo uitwe redefined again, ugadzwe futi panyowani. Mugadzo igwano iwo unonogadzwa futi pachi panyowani. Uzinga fevi munhu kana uyu because already ndatozwa ikesi yataura futa yekuti dare racho raisherese ndoana binga dadi wega nokwambo ndewakwambo anambuya nanatezvara wandiwo wanidare saka pakadaro kana mazva kuti mune nyaya yakadaro riri dare andizi you recase yourself wanabinga dadi yafana kuti wanabinga dadi aiwa isusu tine chekuita nemukwasha wedu mudare umatidi atibiri ishe tsagai wangu wano nodini wamunita nyaya kana kuti i transfer kubva kwa Samanga yoiswa kwa Mandeya kana kwa Sahumani andizo kana kwa Zindi yonotongwa kupi ikoko aitongwi nenyaya yamunoya zvauzoti ini zvakafanana kuti ndikatonga tezvara wangu here ndikatonga mai nini wangu kana ambuya wangu azviti ndinopa umwe mambo odini Wotongawo. Ndozviri fair izvozvo. Andizvo. Kukana kwese kunozi Major City Nhingi azviri kesa kubva panyaya yenhingi. It's because an interest in that case.
Andizo. Saka hazvibvumirwi pamutemo kana watoona ndo zviripo zvibvise mukati mechi ndio kuti nyaya inzi paita chi paita justice and the fact that this case yakaitwa katatu asi hapana kana paper to show kuti nyaya yakapindwa katatu then you consider the makore ati kutova nezva 1984 2000 that's more than 30 years ago andizo wakatofa Wamono wakatofa ngatori mudare wacho kana darira kutochinja kuti rekutanga vanhu vacho vakatofa masara 1 rechituri kapinda ishe wacho angaripo akatofawo nedarira rake rikapera kukayawo ishe woisa rimwe darira rake obva afa futi nedarira rake kubva kwayawo umwe ishewo one order rake nyowani asi pane paper iri kumuragiza anything there is no paper nyaya ingaita ngwe panyowani inspection in local next court date wodzoka ku court then ndigadzise nyaya iyo next case and then